This is the voice of Oga Kudombombo aka Papa Nat Brigada. Baby, acha kupoteza muda wangu. Kwa nini unadanganya? Unataka nife kakita jana ya akili. Baby, uruguni tambisira nguwa richadoka suware upenyu wangu ini dipinde mukuwa ndiri baterere fuwa. Uruguni tambisira nguwa iwe richadoka suware upenyu wangu ini dipinde mukuwa shungu zangu ndakakupa moyo na zvese zvangu. Tarisiro yangu yaive yeimba asi nhasi uno ndinongoshamba. Wakangedosa ntaisa ndau chifukwa chiyani ukunitapula mwaine ukufuna ine ndife ndimaganiso. Saka ngati bebi uri kunditambisira nguva richadoka suvare upenyu wangu ini ndipinde muguva ndiri paterere pfungwa. Kuti ramangwana redu ringoririma nekungoshamba. Baby uri kunditambisira nguva richadoka suvare upenyu wangu ini ndipinde muguva ndiri paterere pfungwa. Uri kunditambisira nguva iwe richadoka suvare upenyu wangu ini ndipinde muguva ndiri paterere pfungwa.